Senator Chief Ntsasa. Tinovaremekedza nekuvakwazisa nekukwidza maoko. Tozokwidza zvemaoko ekutangisa dare redu. Ngatikwidze edu maoko hecho. Zvemaoko ekutangisa dare hecho. Yeah. Eunice Jari. Franklin Madza. Apo munonga madaidzwa munotoreswa mhiko. Makupira nyaya yenyu munoti pamusoro ichangamire. Motaura zita renyu, motaura nyaya yenyu. Mazvita. Kadwe ari kusungisa Franklin achiti wakanyenga mukadzi wangu. Kare. Mangariro. Oya. Mata kemosa pas. Kare. Mose muzaro kure kuyo. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera la mambo mutasa. Zvese zvande zvechokwadi. Zvese zvanichataura ndezvechokwadi. Ndikanye pancharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Dzikisai mukomo tsanangura. Yavurai nyaya yenyu baba. Tari pamusoro ichangamire. Inini ndine nyaya yangu. Nyaya yangu inyaya inondirwadza. Nyaya inosuwisa. Ndakaroora mukadzi wangu muna 2002 ndikagara nemhuri yangu tina mai vedu. So mai vangu akazoshaya muna 2010 ndokubva ndatama taenda kwadzine murumbi. Taona kuti nzvimbo yatiri taigara kwatangwena idiki uye ndini mukomana mukuru. Nzvimbo yatiri haigoni kukura. Saka ndakazotsvagawo pangu ndobva ndaenda kwadzine murumbi. Ndasvika kwadzine murumbi takagara ikoko kune mudzimai wangu 2010 2011. Mama wangu ndobva washaya. Saka isusu patakabva uku takauya tikati sinzi takura tanda nevana vatatu takupfuurira mberi samai nababa. Tiri ipapo ini ndinoshanda kupena longa ndiri gweja. Ndokuba ndaigweja ndiri. Saka ndaibva kubasa ndichienda kumba. Saka muna 2013 ndakabva kubasa ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba kuma 10 11 dzemanheru ndakanzwa muridzo. Ndokubva ndabuda ndakabvunza ndikati ko ndiani ari kuridza muridzo. Zvikanzi handisi kuziva kuti ndiani. Ndobva ndabuda ndobva ndaona paine munhu. Ndobva ndadedzera vanhu vangu vari padhuze. Ndokubva wauya tobva tabata munhu uya. Zvikanzi munhu tinomuziva. Munhu uya anonzi Gombiro. Anogara kuzasi uku T7 case kubva patinogara isusu. Saka takataura nenyaya yacho akati auyu here ngadi ngaende. Kana aenda mangwani tinoziva kwatinomuonera. Bhozi iye aiti hanzi ndakadhakwa ndarasika kumba. Saka izvozvo inini zvakandibata. Then nyaya iyi ndobva yaenda kwaishe Madziwa. Ishe Madziwa vakaenzanisa nyaya iyoyo. Asi ini ndanda kutanga kufungira zvine ndanda kufungira kuti pane zvinogona kunga pane zviri kuitika. Saka zvadaro ndobva taramba tiripo pamba pedu. Muna 2014 wanatezvara vakatumira shoko kwandiri. Ndobva wanditi iwo Ngwasha mazuva apo. Saka imboya umbodi umbotionewo. Ndobva ndagadzirira zvinhu zvavo. Ndobva ndaenda kuwana tezvara.
ndasvika kwaana tezvara ndobva kuti angwasha wauya asi isusu hatisugona kutambira zvinhu zvako nekuti wakapumha mwana wedu uhure saka isusu unofanira kuripa kuti titambire zvinhu zvako saka ndobva ndati oraiti ndazvinzwa nababa saka muri kuda chii zvikanzi tiri kuda mbudzi 5 nejongwere huku $50 ndobva ndatenderera ndobva ndatsvaga zvinhu izvozvo ndobva ndaenda nazvo kwaana tezvara wana tezvara ndobva watambira pfuma iyaya tagara ipapo muna 2015 ndobva ndachiti kune mudzimai ona mudzimai ndakanobhadhara kapfuma uku saka matatenda ngatichiita chi mwana yekupedzisira zvikanzi horaiti tawirirana paya kubva kwanzi kumba kwasisi wacho kwaimbogara kubhuyera kuine function iriko yenyaradzo saka ndiri kukumbira kuti ndiende ikoko ndobva ndati zvakadi zvakanaka wana tezvara ndobva wabuda ubva waenda nemwana wawo kubhuyera wasvika kubhuyera ndobva waita function yavo asi pakazobva mudzimai wangu kubhuyera achiuya kaunhu kanga akuchinja pamba zvinhu zvanhu zvisiri kunyatsofamba zvakanaka zvadaro ndazongonzwa mudzimai kuti izvezvizvi ndinenge ndajamba madays angu ndikati aiwa kana iri nyaya yekuti wajamba madays sinzi zvinhu zvatakapulana hazvina kudi hazvina kushata ndobva tagara mudzimai wangu ndobva asununguka mwana musikana asununguka mwana musikana asi chanja akunetsa ipapo ndechekuti mwana uyu mwana uyu anga akungorwara rwara saka achingorwara rwara kudai ndangobvawo sekubasa semazuva ese ndasvikawo ndabatawo foni yemudzimai wangu ndakuona mune mameseji ari kubvunza kuti mwana wangu ari sei ndakubvunza mudzimai kuti konaive kana munhu akuti mwana wangu ari sei ndiani munhu iyeye akuti handiziwo aichi ndobva tanetsana paya tanetsana nenyaya iyoyoyo ndakuchifona nhamba dziya dziya hadzisi kunyatsa kudayirwa zvakanaka zvandosunzwisisa ndobva ndati horait regai timbofambire nyaya dzacho tichinetsana ndakaramba tichinetsana nenyaya iyoyo kusvika ndakazomubata mudzimai wangu ndikamurova mbama ndo mbama yandakamurova mudzimai wangu yekutanga nekupedzisira ndamurova nyaya dzacho mabuda dzaita aitaura nyaya ndedzekubhuyera zvazodini nyaya dzacho tsakata tsakata ndobva ndati anosha mari kana nyaya iriyo munhu ari kubvunza kuti mwana wangu ari sei saka inini hazvinetsi ngatiende kumadhenei nemwana u ndobva taenda kumadhenei nemwana mwana ndobva abuda mwana asiri wangu ndobva ndationa mudzimai bva ndaendesa kumba kwavo ndaendesa kumba kwavo mudzimai ari kumba kwavo kune vanhu aiuya vachikanzerawo mudzimai achichemawo kuti kana ndakanganisa murume wangu chindipawo second chance saka mudzimai akabva amboenda kumba kwavo ndobva adzika bva aenda kunyanga then vekuchechi tandina mufundisi mufundisi wavo vachitaurawo vachikanzerawo kuti aiwa zvinhu zvinowanika munhu anoregererwa munhu anoita sei ndobva ndaregerera ndobva ndateera bva ndatora mudzimai ndobva auya pamba auya pamba mudzimai muna 2017 ndopa akaenda kumba kwavo after 10 months ndopa ndakazomuteera mudzimai ndokubva auya auya mudzimai ndobva ati ndiri kumbirawo ruregerero second chance ndikati zvakanaka nhamo yangu ndinoiziya yekuti vana vanokura vasina mai vanenge vasina dignity yakanaka uye hakuna mudzimai anogona kuchengeta vana vemumwe mudzimai saka mudzimai wangu tagara ipapo ndobva ndachiti ive chiona mudzimai hani ndakanga ndati ndiruda mwana paya ukazondiitira mwana wekunze saka ini ndakuda mwana wangu ndobva aita mimba yake aita mimba muna 2019 ndobva azvara mwana musikana azvara mwana musikana ndobva tagara tichigara kudaro kaunhu kaanga akuita kekuti anga ane tumachallenje kuti akaenda kuchechi ukada kumuudza zvekumuudza hatichanyatsi kupindirana ndikamuti iwewe chechi yauri kuenda ini nhangu haisundigutsaba chechi yako kana zvichibvira ka chinja chechi zvikanzi aiwa ini zvekuchinjachinja machechi because ka ndingatopedza kanyinga ese ndichitsvaga chechi yekupinda saka iyo ndiyo chechi iri kundiitira iyoyo ndikati asi chechi yako maitira uri kuita ka semudzimai ndinotarisira kuti kana uri munhu uri kuenda kuchechi unofanira kuuya uchibhihevha semunhu ari kunodzidziswa ari kunofundiswa saka iwe kana uchiita unhu chechi yenyu ikai maitira muri kuita yaka ichandiputsira imba yangu chechi tobva tagara kudaro
2020 tichingotaura nenyaya idzodzo izvo 2021 ma complications akaramba achienderera 22 same applies 2023 zvinhu zvaita worse zvaita worse ma complications anga akuwanda waiti ukabva kubasa ukasvika kumba mudzimai kuda kubata mudzimai mudzimai anongoti nini haizvozvi zvinhu ndiri kurwara haizvozvi ndiri kumwedzi hakuzopesera kuti nini inini ndakuti ndikasangana newe ndabva ndangoramba ndichienda kumwedzi ndochimuti aiwa zvemudzimai kana iriyo nyaya yacho haina kudi haina kushata kana uchiti ndikasangana neni ndoenda kumwedzi saka ngatifambezve tinzwa kuti dambudziko riri pai akati inini hangu zvekufamba inini handifambiba asi nyaya iripo ndeyekuti ndichazvinamatira kuchechi kwedu hatibvumirwi kuita zvemaprofita zvese hatibvumirwiba ndichazvinamatira dambudziko rinopera ndobva tabva 20 muna August last year kusvika muna May takunetsana kuti nhaive shamari pese pandinosvika kumba unoti izvozvizvi handisu ndakutya kuti ndikasangana newe ndinobva ndaenda kumwedzi kasingagumi izvozvizvi unogona kunga wakaroyiwa iwewe kuti aiwa kana riri dambudziko ngatirifambirezve nhaiwo ndoruziva kachokwadi chacho tinyatsonzwa kuti nyaya yedu iri papi tigadzirise zvinhu because hatingasiyi zvinhu zvakadai saka aingoramba achingokomburena ukaenda kana asi uda kutaura izvozvo anoti aini zvinhu panapa hazvina kumira musha ndine mastresi une mastresi ekudini mudzimai wangu saka pakangoramba achingoita macomplications akawanda saka zvadaro ndobva ndazoti umwe musi tiri kutaun uku ndiine shamwari yake paine vhidhiyo yakatenderera vhidhiyo yanga yaitenderera ndeye wanhu wakanga wakanamirana ndobva ndataura ndikati unoziva kuti chii inini kubva last year August mudzimai wangu anongonzvenga nzvenga achinzvenga nzvenga inini hangu handiri kufunga kuti ka sekura vakaita nyaya idzi kaidzi akutombovashanyira zviri nani ndisosere gadheni rangu then shamwari yake ndobva yamufonera vati veshamwari kana pane zvauri kuita murume wako ndanzwa achitaura zvakadai zvakadai ndopakatanga kuchinja nyaya ndobva kuti inini kana yakadaro nyaya yacho ininika inini hangu aini murume inini handichadiba inini because ka kuti ndigare ndichiita zvinhu zvekutya inini handichadiba ndoda kugara ndakasununga ndochiti naiwe chauri kutya chii isu tangotaura nyaya asi pane zvauri kuita kani iwewe zvikanzi chii iwe unongondifonera unongondifungira unongodini unoita sei achitaura zvinhu zvakawanda wanda allright ndobva tagara paya paya asi uona shamari iwewe nyaya dzako iweka dziri kuwanda panapa ende ini ndaumbobvunza kuti iwe mufundisi wako wekuchechi anoswera achiuya panopamba ndevega here unoenda kuchechi ndozvaari kuitawo here kune vamwe wesangano wekuti anoswera ari pamba pangu aba ndikangobuda anenge aripo ndikangodaisowo auya nechikafu chehuku ndikadaisowo wari kuuya nehuku chii chirimbonyatsa kuitika ndobva ndatanga kumbofamba ndichiuya kumba ndosvika nditora foni yake ndichitora foni yake amwe machati ese unomaona asi yamufundisi unoona pasina unozogona kungoona paine chati iri kupinda inenge yakangohighlightwa kumusoro asi conversation yese pane pasina ndochimubvunza ndikati iwe ko machati aunenge uchimbotaura namufundisi wako iwewe aunenge wakadzima anenge ari emumboti chii mune muchimbotaura nenyaya yechii zvikanzi aiwa foni yangu inini unoti ukashaisha ubaya inobva yagona bva yadzima aitaura tundwa akawanda allright haisi nyaya apa unenge wakungochinzwawo manje kuti zvinhu zviri kuitika zviri kuzodai zvichidai zvinhu zvekunzwa angoti ano chokwadi hamu chachidi ndichachiona hangu zvichiramba zvinishungurudza ndobva ndazoti shamarika ini ndifundisa wako pambangu inini handichadiba ngo ndaiti ndikasvika ndobvunza ko mavhiri emota ndiani ndeyamufundisi une nyaya dzamunenge muchimbonyatsa kuita ndedzei handina mhinduro dzandanyatsakunzwa dzaaindiudza saka zvakadaro ndochibva ndati umwe musi ndabva kubaza ndasvika kumba ndaifonera mudzimai wangu anga asingadairi ndiri kumba ikokoko ndosvika hapo pamba ndomira na 5 6 7 8 kumahaf 8 ndopakazosvika mudzimai wangu mwana azofona kuti mama muripi dedhauya zvikanzi ndiri kuuya pabhasito patinoburukira isusu habhasito paakaburukira akanoburukira kukona ndobva achidzika nekusango kwakuchiya nekarodhi kuya kunopinda kuya pamba ndakuchimubvunza naiwe ko iwe bhasito pauri zii here iwe kuti uzoenda uzouye neukoko zvikanzi ndadaridzwa parodhi
muno acha anauzi apo kuburukira saka ndisira kumbere ikatusanditonga mwana mudiki saka ndakambotsa mwasa wanga uripi saka ndandaenda kwa mutare kuno order saka na wano order udaire phone iri zi ngatishamari zvinhu zvaenda kuno order izvozvo ndirau zvipisa zvikanzo kango zvipisa izvo ndo zvandirikuda ende da kutotorera peace order ndikati right nyaya idzo ndirikudziziya ndakatozvinzwa nyaya idzo kuti ndo zvauruda kutsvaga kwandiri manje izvozvo ina handisukurowa sikanzi izvozvo ndobva agara pasi agara pa side ndo pa side pe gate ndochiti chipinda imumba because ini nhangu zvekutaura hangu ndazvinzwa pane nyaya yako ndapanzwa pinda imumba ndobva wapinda mumba ndobva tarara ndobva ndabuda bva ndaenda asi zvaiita mufundisi ndepekuti patinongokwesherana isusu kamufundisi aisanonoka kusvika aiuya for counseling mufundisi kungodai so asvika mufundisi kudai so mufundisi auya oh ndochivhunza saka nyacho inenge ichimbodi mufundisi akati aiwa inini ibasa rangu rekuti ndonoti vatende vangu vakagara zvakanaka here alright zvakanakai tagara paya ndozochiona uri musi wesande ndiri kubasa uku ndakufonerwa nemapurisa papenharonga wandifonera kudaro mapurisa ndobva ndaenda zvikanzi kuno kuti nemapepa ako ndobva ndanoona mapepa ndobva ndasvika bva ndatambidzwa mapepa zvikanzi ndee violence uri kuita domestic violence kumba violence ndoya iri kuitwa kumba saka uri kudiwa mangwani Chandakazobata nawo murume uyu ndechekudai ini ndandisina kusununguka kuya kumba nekuda kwemapepa ayo saka inini zvakazondipa kuti regai ndimbonyatsotsvaga kuti chii chiri kuitika ndakateera nyaya ndakateera mafambiro emudzimai wangu nezvandainzwa inini ndaishandira marusape ndichidriva kombi saka mahwindo aindiudza akandiudza kuti imi tiri kuona maiguru vachipinda panhingirini paloji iri paopposite nepachicken inn pamwe pacho anenge aine mared box achipinda namufundisi mufundisi vanomuti nemurume pazesa anoshanda pazesa saka inini ndochiti hau ofen vanofamba sei zvikanzi vanogona kuuya kairi kana katatu pawiki ndikati akana kari kairi kana katatu pawiki ka iyi ndinoigarirai saka ndaigarira kudaro so ndakagarirapo wiki rekutanga musi wechitatu chewiki randazovabata ndakakurumidza kubuda ndobva wazouya kuma11 wakazoonekwa wakubuda kuma3 vaakuenda ndobva ndazviudzwa ndikati alright its fine ndobva ndasiyana nazvo second week yacho ndobva ndaverenga musi wechina china chacho akanga abva chitatu china ndakaziva kuti haagoni kubuda chishanu wakabva waenda kuchechi kugomo saturday ndokubva wadzika gomo sunday ndobva waenda kuchechi mande ndobva ndamutaimira haana kuuya chipiri haana kuuya chitatu haana kuuya musi wechina ndokubva wauya vasvika kuma3 pandaka musi wechina chacho baba ava ndakavaona vanga vari kumberi ndovakatanga kupinda baba vachipinda baba vakapinda baba ava vari kumberi vachidai so vachipinda kupinda muloji ndobva ndavaona ndobva ndatuma mukomana ndikati teera uona kuti achimo here mureception ndobva ateera ndobva asvika baba vangu vapota kuseri wapota kuseri waari kuya kundudza kuti wapota kuseri mumashure achibva apesana nemudzimai wangu mudzimai wangu ari mumashure ari kuteera achibva apindawo ndobva ndati vakomana mahwindo ari kwangauye tibate vanhu ndobva ndapinda ndasvika imomomo ndobva ndasvika mureception ndobva kuti aiwa ko vanhu vese vakawanda vari kudei ndikati tete tingachaswera kutenderera mapinda mudzimai wangu munomu namufundisi wake ndo vanhu vatiri kuda panapa zvikanzi aiwa kana yanyaya muda kuita violence panapa saka nyaya iri apa ndekuti vanhu budai muende kunze kwegetuko tifonere mapurisa auye ndikati aiwazve hamutibudai uko tira kubata vanhu imi kana muda kufonera mapurisa vabatai fonerai wauye vanhu ndobva vaendesa ndikati ini musandibateba ndisiyei ndobva ndaenda padoo saka kudoo pandakaenda padoo pacho
kuneka window karikusera ndinawo zvipapo baba vimpa dhoba baba akabva abuda nekusera sipandakatendera baba akabva apinda nemukoto ndobva aenda ndokubasa kwawo kwaanoenda nakamukoto kasvika ndokakanhwa nobuda nako mai akatadza akashaya pekubuda napo kozika window ranga riri mudenga haugoni kupwira napo ipapo. Right, wakumana no varati wakumana ka sena inazvo kana iri mhosva irunzi pana patapara mhosva ka no problem enge uyai ndinoimirira mhosva yacho iyo tingatibate ngatenderai kuseri ndobva watenderera kuseri kwaka ndobva watatarisa murume ane pa window pepe hatina kuona munhu mai wanga wapinda muka muka wardrobe kanga aripo saka wakazosunda sunda ka wardrobe kwaka mai ndobva wabuda bva wagara pamubhedha wagara pamubhedha ipapo ndobva takachivhura door. Ana kuvhura dho ndobva vaitwa umwe mujeriga danga aripo ndobva anditora zvikanzi shamariga nyaya iri panapa unogona kuzongoita zvese zvese unogona kunga uri waparirwa mhosva but unozopara mhosva iwo bva anditaura neni bva anditaura neni kati what it's okay ndazvinzwa mapurisa ndokubva auya mapurisa pavakauya bva vasvika bva vatanga kutora futi inini vati shamariga nyaya iri panapa ka tiri kukumbirawo runyararo panapa iye kana waona nyaya dzako ka ishu iripo ndeyekuti ka isusu ka tinoda zvinhu zvinoitwa murunyararo tinoda kubva panapa toenda kukembi ndobva ndati anodi ndadi ndazvinzwa sazvadaro ndobva wati vamunokera mai vhurai dhoo tisi mapurisa ndobva akazovhura dhoo avhura dhoo ndobva ndapinda imomo zvikanzi usarove munhu usati ndikati ano ndazvinzwa ndobva ndamutora mafotos arimo aripo pamubhedha pake ndobva tabuda bva taenda takaescotwa nemapurisa right taenda kunhengeri tichingoti pakona ndobva ndaona mufundisi ari kuuya amumota manje izvozvo izvi audiko chiteka chii chiri kuitika ndikati nhai usanditunga benzi ba unganditi chiteka chii chiri kuitika kotiza uchiendepi hanzi aiwa nhai chiteka chii nhai chiteka saka inii ndandautonzwa ndikarova mota yake kuti konai uda kumbozama kuita sei ha ndobva tabva ipapo bva taenda akateera tikasvika kukembi tausvika kukembi akandideedza baba akati chiteka huya tinzwe ndikati chauda kumbotaura neni chii ha after all ukaona zvauri kuita izvi ndive mufundisi ukamu kumba kwangu uchinditi uri kukanzera yeti uchiziva kuti ndozvauti unyenga mukadzi wangu ha ndizvo zvamunoita kuchechi kwenyu ndakazozvitaura nyaya yechichechi chenyu ichi zvadaro ndobva taenda umba taenda kumba ndobva taenda kupolisi vekupolisi ndobva tapinda kuna office in charge ndobva atikanzera akati right nyaya iri apa ndeyekuti iwe shamarika kana nyaya yadaisoka right toda kuti musaite violence and usarove munhu usadii chiitai zvinhu zvinodi zvinoita ndobva ndatora mudzimai vandauya navo kumba kwavo vandamusiya kumba kwavo ndobva ndati munouya muchirongedza zvinhu zvenyu ndobva auya nehanzvadzi yake nemuzukuru ndobva warongedza zvinhu ubva wasiya zvimwe saka ndakati inini hangu torai zvinhu zvese saka pawakatora zvinhu ndopa takazouya kuno ndikati aiwa inini hangu nyaya iyi ka yandirwadza nyaya yekuitwa benzi ka yakashata steriki kuti munhu unonyepera kuuya uchida kugadzirisa nyaya iwe uchiziva kuti ndozvauri kuita nemukadzi wangu hazvina kushata saka ndoya ndakauya naye kuno wamambo baba wandakavabata vari muloji nemukadzi wangu ende nyaya yakanga yabvira kudhare ende ndakainzwa but ndaisada nyaya yekunzwa ndaida kuona ndega ende ndakaiona nemaziso angu kwete zvekudzirwa zvandaiitwa ba ndakaona live maziso angu mairi baba ava mumberi omana yakaoma nyaya iyoyo ndamira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvandichataura ndezvechokwadi zvese zvandichataura ndezvechokwadi ndikanyepa ncharaswa nemhosva ndikanyepa ncharaswa nemhosva mwari ave mubatsiri wangu mwari ave mubatsiri wangu pamwe pacho kangatisawesti time idare nekuda kutsvaya kuzvenga nzoenda bikozi munobva mazodaidza nekamweya kasipo kungotaura chokwadi muri munhu wechechi muri munhu wamwari muri munhu wekora chechi inoti kana washaisha unoita sei unonamata kuna mwari wokumbira chii kuregerero mwari wodini wokuregerera zvino imi semunhu anototungamirirawo hwai muri munhu mukuru bambo muri mufudzi saka zvingori raiti kungoti a vakomana pahwai pane yanga yakanuna endakazochiwa zvino ndobva zvatopera tobva taenda mberi tisingawesti chii yes regai ndipindure nawei
Ini ndinonzi Frangeni Frangeni. Ndogara kwa Rusati. Ndiye chai. Na uya uya kudare kunoku. Ndichidaira pazuva iri rikutaura. Zvose zvirikutaurwa pandizvo. Ini ndakanga ndiri kubasa. Kubva pandoda kutsanangura. Alright. Asvita. Yes. Chama kumirira manje, makumirira mvunzo. Kuti muchibvunze mvunzo, muchipindura chii? Mvunzo yacho. Mvunzo. Makambo sviko here pa lodge iri kutaurwa. Amuna. Aya, atisi kuti tiri kumanikidza izvo, asi manikidzwi munhu izvo. Pa lodge amuna kudi. Amuna kusika. Andi. Makambo ono here mai awa ari pa lodge. Amuna. Makambo tumirwa here mai uyu message mufoni make. Ndirai. Aiyo, mubvunza. Ini ndiri kuvunza. Uwa kuvunza ini. Vunza mamoni. Musu upi kana musu upi kuti musu wakambotenga. All right, Shangani. Chanura chine yes kana kuti kwete. Ndabvunza simbo kwese. Aha. Wakambotumira here mukadzi uyu message pa phone. Hongo. Hongo. Yes. Yei. Yanga ini. Ah, dzinogona kunge ndakataura. Yes. Dzo kutobvunza kuti makadini vana vakadini. Yes. Watendo wenyu munotumira wese here ma message kuti vana vakasei. Hongo. Hongo. Yes. Ndipe phone ndakona 1 mutendo wakatumira message. Ayo kana ndira iyo mudzai. Eh. Kana tiri pasi panapa isusu watadzi ziso ramwari ndimufundisi. Asi kana mufundisi akuya kumira mukoti. Nenyaya yakadai kuti mufudzi wakumiswa mukoti nenyaya yekucheka hwai yaasina kupiwa kumafuro. It becomes a problem. Ndine mubvunzo wechipiri. Iwe shamwari sumuka. Sumuka imese. Mapurisa akauya here pasini yeincident. Wakaita report here? Ndakataura ndakaenda nao camp ikoko. Wakaita report here? Eh. Wakaita report. Right, thank you. Pamakasvika pa lodge. Baba wakanyorwa here mu logbook. Havana. Havana kunyorwa mu logbook. Havana. Anzi. Chakati wasanyorwa mu logbook iyo ndo wanochiziva. Ndizvozvo. It's okay. Baba wakasvika here incident yaitika? Wakasvika here pa lodge? Awa ndakasangana pa kona pa cave. Wakasvika. Ndati wakasvika here pa lodge. Incident yaitika. Havana kusvika. Dai ko pawataura iwe uchiti. O wakati chichaitika utamo chichi utamo chichi ndepi kona. Pa kona achibva pa basa pake amota make. Ndopa akasvika achiti chitega chichi chiri kuitika achitobuda nemurodhi achidhuma mudhuri. Andarisa. All right. Ndipo ndizvo ndakuzvika. Mai sumuka. Makambo esvika here pa lodge to. Ndiri garai pasi. Ndina wese waka. Mutsva cho ndakasvika. Varume vairi nomukadzi wavo. Makambo esvika here pa lodge. Hongu mama. Makasvika. Pa lodge makasvika murudei. Pa lodge ndakasvika ndichinoona shamwari yangu, mai vepo ishamwari yangu. Mai vepo ishamwari. Iri pishamwari. Iri kokwarisa. Iri kokwarisa.
Okay, saka shamwari yenyu ndiye inoti kana mauya pa lodge inokupai room yako yekuzorora. Aiwa, asati atombozviita asi musi wacho takati. Musati apindireza ndikubvunza. Ndati shamwari yenyu pamunosvika pa lodge inokupai room here yekuzororera. Ndini ndakatoikumbira. Ndimi makatoikumbira kuti nhasi ndoda kuzorora. Ndobva mapiwa room yekuzorora. Ndobva mapiwa here room yekuzorora. Taiwa. Ndati makapiwa here room yekuzorora. Hongo. Makabva mapinda kubva mazorora muinani. Mamuri mega. Alright. Pane varume vakazomboya here vachikutsvagai. Ndichangoti pindei less than 15 minutes ndopa ndakazova ndakunokerwa do. Makunokato. Kubva mavhura here do. Do ini ndina kuvhura. Sekuchina kuvhura. Ndakanzwa pachirohwa rohwa nenoise saka ndakangotya kuvhura. Ndati makavhura here do. Ipapo handina kuvhura ndakazovhura mupurisa anoka. Makazovhura mupurisa awe. Pamaka mupurisa auya makati maamuri kuitei imo. Ndakangowatsanangurira zvandaa ndapindira kuti ndangokumbira gambusoro musoro wangu uri kurwadza. Munhu ataurisa mai. Orai ndakava kumbira mai avo kuti nhasi ndiri kupfuura asi musoro wangu uri kurwadza ndoda kutora mari iri kupinda pafoni pafoni na 3 ukoko. Saka ndipo kuti zuro reimbichana tinosotongota ndatiri pamudining mao. Uya mukaya padanhu rinei mukaita vanhu mabenzi. Ipapo. Munobhadhara munonyepirodai imimi mabenzi. Pachipatara here apo pano. Imimi ngoya kumira pamberi panapa. Pamberi pedare ramambo mutasa. Kuya kutaurira dare rino iri. Kuti ndakakumbira room yekuzorora kuti ndakamirira mari yangu tipinde mueko cash. Pa lodge. Pa lodge. Pana someone are in business. Abadara munhu kuwaridza mbedha. Nekutsvaira nekugeza toilet. Kuti munhu anoya nemari apinde makanaka. Iwe wobva kumba kwako kumadhaka ugarden. Nemadhaka ako wosvika wapinda murumu yagezwa. Iri kubhadhara kwavanhu mari. Worara imomo kumirira eko keshi. Imi mbuya imi. Zati ito mambaraba. Imi mbuya imi. Dara zvinonzi kwa. Izwai zvimwe zvacho ka musaitoti tiluze respect nemi. Because basa redu panapa ndiri kuti mese kana naye panapa tinomutreata zvakafanana. Exactly. Asi chinotozotreatwe zvakasiyana newamwe. Kataurire kako. Nekaitire kako. Andizvo. Mbuya ati panapa hapana chinonyadzisa. Handi matanga muZimbabwe munongobatwa. Mukadzi abatwa nemurume asiri wake nemurume wake. Hamusimwe kutanga. Ha makawanda. Wakawandisa vanhuya padare panapa. Saka isusu chatisingadi kuwesta taiwa yedare rino iri. Yatika muruzviziva. Nekutsvaya kunyepa. Yezvinhu zvamunoziva. That's right. Madadara chokwadi. Chitaura ichokwadi. Chokwadi chandituta ndiri kumbira mungu ndipa time yekuti titaure zvakaitika musi wacho. Rungano hatiri. Zvamakaita zvinozviziva ingoti. Alright. Chokwadi rungano. Vayai ripo changamiri ndeyekuti mai valoja apa ndinopaenda zvauri kutaura kuti azi vanouya zveshuwa. Mai ava ndakavaziva paitwa zvepaisa panotorwa mari yepaisa paloji ipapa. Nekutora magrosari anobva kunze saka ndopa ndakatovazira mai ava kwatodevelopa ushamwari. Saka pese pandotodarika chedu ndikonekwa ndotovatekesa muisei maishami murisei totodini tototandara. Chanyaya mari. Chanyaya yenyu izwa. Ndo zvandiri kutaura. Don't waste our time. Burudzwa. Iyo nyaya ndiri kuramba mbuya yamuda kutsvaya kuti muise musoro mangu. Yekuti kuti imimi maziyana namaiwe. Kuziwana to such an extent. Yekuti pese pamafungwa changwa nhasi ndomburira panapa. Wotokupepe kurara. Wongokupepe kutorara. Nenyaya yekuti mukuya kutora mari yepaisa. Asi pake ba. Mari yepaisa ndeyake here? Mari yepaisa ndeyake here? Mubvunzo. Mari iri kuuya yepaisa ndeyake here? Handi yake. Saka wochikupepe kupe kuzororera rest room. Yekuti mutambire mari iri kubva kumwe kunhu isiri yake yari kukupai. Motora muenda nemarumba kwenyu. That's a benefit. Alright. Ushamwari wenyu chaiwo uri papi? Ndavangozi
$1, $2, $2. Saka there's nothing special yekuti ndikubva kunze. Pamwe tikatokubvunza ipapa namba dzamai vacho hamutori enough tipa. Eh tipe namba dzamai vacho. Tipe unza unza phone. Tipe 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 mbuya. Inyai ndai mukodai. Tati tafungota itori nguwa. But hatunoti kutora nguwa. Because mudonyepera nguwa rayo nemufundisi wako. There are a lot of ways they could prove this thing. Munhu zvamufundisi. Tinokwanisa kutokumisa iya pa 5 minutes chete apa. Tobatatopa record yema message yamakasenda nema phone calls nechizve in the next 5 minutes. Asi mufundisi. Munhu wamabuda chifundisi. Maita mwana mukumbira ruregerero moregererwa. Mwana uyu mwana wacho futi hasi wake motorwa kunzi muchengetwe futi. Makubuda futi. Yes, makadi. Ah. Sipa makadiyo. Ndi mai uyu. Mai Shami. Ndiani? Ndi Mambo Mtasa. Wekupi? Mambo Mtasa yako Mtasa. Bona hiti makadi. Takasimba makasimba. Right. Right. Ndinovunzo ndine shamwari yenyu. Right. Man, man. My D. What are you? Munomuziva here? Eh, ndovanziva. Ibi munondo. Ushamwari wenyu akamira sei? Ah, ndango vaziva vacho yazotora mari papaisa. Washiya kutora mari papaisa. Babasa pedi panga panga nepa isa yi, saka izvo zvakazobva. O izvo zvakazobva. Saka isipo paisa babasa penyu. Ta basi. Okay, ndimi munombo wapa malupe kuborara au kana wazwa kuneta wari kufamba. Ah, zvazvikoro zvehandi ebadzi. Imwe mbuya imwe, imwe mbuya imwe. Imwe mbuya imwe. Ndo tinokwanisa kuya pa lodge papa kuti kakutorai kana mukada kupwanya nyika ino iyi neutsika yamuda kudza kundiragidza iyo. Don't support zvinhu zvakapusa kudaro muchisupporta zvinhu zvakadaro muri kunzwa mbuya Havana supporta ini Masupport hamukandotora it's a one day thing yekuti munhu akauya ungosvika kuti ndinotapa kuzorora mutori ndakamupa pe kuzorora just one day achida kuzorora chi what a special condition Saka marooms ine marooms zvingana anozorora Saka ndikatoya nhasi munotondipa rumu yekuzorora. Ndisikabhadhari. Ndisikabhadhari. Ndakakuudzai kuti baba satangu kane zimba dzorarwa. Kana mukaenda kurara handikunyemi ndomabvo zvindobata rangu. Saka waida kurara. Saka waida kurara. Handisingazoziva muzotongana maplans ekurara pamwaita hosu mugo besa zvimahours. Kuti tinongotowana maours handida kuresa. Wabhadhara mari. Mari. Saka wakabhadhara mari. Ah, zvazviri zvekungopa ushamwari wedu. Ah, ushamwari papi. Vangoine. Vanga vasati vandiva mari. Oh, ko incident yakazoitika pa hotel penyu baba. Are you aware of that? Yeah, ndandirevo. Mamuri po chicha kaiti. Paka baba waya varume vaita hanzi, pane mukadzi vapinda kana samukadzi wedu. Eh. Saka ndivhurirwe. Apina nechikomba. Eh. Ndikati vati, ah, ina handina kuona chikomba chapinda kana.
Oh, I've read on the voice of the. I'm going to go to the house. All right, my shami. I'm not talking about ownership. That our Nenyae registration of the type of business that you are doing there, that are those businesses registered? Those are not the area, Osada on the Rafa Yagapusa, Osada on the Nukufunza, simple question, not to talk on Shamisida. All right, it's okay. All right, Tatuna, all right, thank you, bye bye. Right, Tatuna, the type of piece Shamaria Wina. Kuti Muneta, I'm going to create my brother with Mimi. Mushinia Pirat, my business. We have that the premise closed. We are going to contact Econet in the next five minutes, ten minutes. Then Toshin's whistle and go to very simple, but muda kui complicate imimi. Nenya kufungwa ni makangwara. And so, imimi mbuya, you've got nothing to lose because already makumba kwenye kari. Madau pusa imbaya mfundisi. Then mo dauta number 1 na mfundisi. Amuna imimi hamusina, imimi pamuri hamusina kurorwa. Because amuna murume mbakadzoswa kumba kwenyu. Yeah. And the reason why mbakadzoswa kumba kwenyu ndei. And but muda kuramba kuti makafewa. Ndo zvakaudzosa ikuti kumba kwenyu. Yeah. Ready pane ma signs that one. Ende mkato taisa futika, taisa kuma shure kwenyu. Andizi, munofanonga mushi nyara. Andizi, makaita mwana ni mumbame murumoyo. Makaita mwana,
Asiri wake. Mwana murume yakachengeta mwana asiri wake. Eh. Enda tazokanga nomvunza. Eh. Pamakaenda DNA test mu. Baba wemwana yo ndiani? Ngata baba wemwana wamakaenda DNA test ndiani? Ndiani. Ah, tati makaenda DNA test. Mukata wakuzi mwana hasi wake. Uyu akazobata message uyu achitaura kuti ari sei mwana wedu. Saka tiri kuti isusu baba wemwana iyeye ndiani? Ndisu zvakaitika. Hei baba wemwana ndiani? Ndisu zvakaitika. Baba wangu ndiani? Makaenda DNA test. Akazi uyu handiye hasi baba wacho. Baba wacho ndiani? Yanga isina hayo kucheka DNA test. Makavunde viwe. Ndiwo kunyeka chaizvo. Ndakuenda futi. Nende DNA nharo. Mai makaoma. Apa hatichaziva kuti ndimi makutonga ndimi mana mambo here murupeta maoko pamberi pedu apa. Ambuya. Ambuya. Rupeta maoko pamberi pedu. Ndabvunza a simple thing ambuya. Dati DNA test yakaitwa ikati baba awa handiwo baba wemwana imi mukawirirana nazvo kuti zveshuwa handiye baba wemwana handizvo izvo makati handiye baba wemwana iri mizuti baba chaiye wemwana mai muziwa Toshi kufunza hii kuti baba wacho ndiani mukati DNA hai ya kunyepa. Nazi. Chamaka zoenda kumba kwenye mimi mchizo kumbira regeru. Wachizo yako kumbira mchini baba ndipe second chance. Yanga ni second chance yei. Kana mamu sinambo kanganisa. Second chance yanga hili yei because DNA testika marizawusa hadini hamani kizwi. Kana mamu sinaku wira na nimazizawusa abuda. Andizi. Munoenda pane iwe moto wafutishi hii. Moenda food moto wafutishi hii. Andizo. Asi mimi dimizu lipaka itwa DNA test ye kutanga maka wiri rana ni marizawusa. Ma wiri rana ni marizawusa. Na asita hauku chukufunza ya marizawusa haya. Ni nye kuti maane ime nye ya food. Mangu da kuhiramba. Mangu da kuhiramba food. Ndi mganano fanoto ziwa baba wagiye. Ha? Adzokorere furi akakumbira kuti adzokorere panguva yachotsisa hanzvadzi yangu yakatokumbira kuti aiwa munopedzerwa nguva itsotsiko vatangosiya zvakadaro inini tsotsi ndiani awa ndo wakapindura kuti musapedzerwa nguva yenyu basekuru asi iwewe zvimutaura iwewe pachi zvako mwoyo wako urimbokutaura kuti chii muruti here iwewe Kurufuwa tere murume ya nupenga kuhunza mfundisi pambeni peche pitani. Aywa. Munonga murume mpulisi. Munonga mpulisi pa mfundisi ese. Anima mtasa mno. Ova hape yenga kuya kwa wenga uyu mfundisi. Wani chete uyu. Kwa wenga hari wani mfundisi uyu. Aywa anaku mwenga. Saka. Asikuti kumbako dukuni shaito neta. Shai neta kumbako dutichigazi wana chidini. Iwa ndio ito tranya hedha kumbako edu achino uza mfundisi. Kuti kumbako rudai. Mfundisi uya ne mkazi wakubi. Kumba wachigadri sei nyayadzi yadzi. Tazo famba ndopo wakavazo. Imi mfundisi wako andidu mwona pai pamba pangu. Anzi mfundisi wako nga abude mkati menya yadzi. Mkati menya yadzi edu. Ndo shwa wakavuaita. Imi mburuti tendereza. Mwana uyu maka waka uyu maka enda kuma DNA. Baba washu maka tindia. Ari kungu mkuma ndakasodana na naye. Kuna mkuma na ndaka soda na nanae ndo watu kwa zindakuwa na message kuzi mwana wanguri pasa kuna message ya kadaru ya kambo wangu. Yati mwana wachonge wani. Pindurei. Mkuma na jona zani? Anos God knows chitemburi. God knows zani? Chitemburi. God knows zani? Chitemburi. Chitemburi. God knows chitemburi. Saka sumamuri jirema DNA ya esito wala chukwa. Ndoa tuti zvetakati timadzokere zvikaramba. Chitenguru wacho. Saka izvo mamwe kuma DNA hamuna kuirana naye. Saka chitenguru wazobvepi. Eh, yabota asikati. Murudo hisa bota nevanhu vese muri hisa nemagwesha nemafundisi nemadriver nei zvese. Muno hisa bani. Iwo vana wacho varipo wacho vana wacho vamboripo wacho maifana kutoenda baba munochekerwa vana ava munogona munotochengetiswa vana vasiri wenyu futi munhu handi munhu kwaibo ndichatogutsikana naye futi mwana iyi munofana kutoenda naye ma DNA ya sure
Abangwa watiri mukastodi yamai wedu asati ashayaka handina hangu doubt now but ta patatega tega apa uyu ndanduti ndewangu ndakati chiita sorry chibara umwe mwana si ndandati ndoda mwana iye mwana yeyu anfona gwe now ukakugiwana iwe kungu ndoda mbaro muri yangu I'm not going to be able to do it. Uche hau mugoni ba. Cheta hau mugoni. Mugoni ba. Kanda wakadini. Kanda kwanu anu. Kanda kwanu guda. Mzee is green. Asi chokwadi munochidi muchiziya na mfundisi makambo dana naye atina isu zvatakuita manje isu zvakuzvinozvi prove manje zvakuzvino prove nenzira iri expensive kuti amunombodana naye asi patu uzonosangana nekuti makadanana it becomes something else tite sembuya it becomes chi something else because tikuona kuti uyu murume haapengi bawo kuenda kuvhura kukrema ari kugoride kwake kuvhura kurara ari kurota ari kurwisana na mfundisi pa lodge adinudora mukutera ari kutera pa lodge achikuona ari pa lodge achibuda achita sei zvese ari kurota arota kudaro vha uya ne maroto ake kudare Even coincidence, yeah. What I'm fond is not shake up, but put it at you. Put him far out. Moon is under one, and not to go wait on you. She takes another. I could do Sadaru Sadaru. I can't go for anyone, and not quite Shatagu. Mufundis, kuti muzo uye uku maguzo funza kuti chichirikuitika mamata mamazwa nani ndozva ndamboti nditendere nditsanangure padiki mukati tanangura zvaenderana nechi nenyaya mamazwa nani ehe ini ndandina kumbonzwa chinhu ndakanga ndiri pabasa nguva dzaa dzatokwana dzekuti ndiende kumba ndokubva ndabuda motikari yanga ngari panze ndobva ndapinda mota ndichipinda mota ndichingobva pabasa ndichida kuti ndipinde muna Mutare Road pakona kwete kulogic kwaari kutotaura kulogic kwaari kutori somewhere else ndopa ndakatovaona vakaunganidzana murume nemukadzi nevanhu vakawanda saka ndakatomira nichiti vanhu vandikuziva chii chiri kudini chiri kuitika ndobva ndatomira infact ini hana kutombobvunza kuzvaari kuti chiteka chii hana mbodaidzira ini ndakangomira ndatomira ndobva auya zvikanzi mufundisi ndakubatai maputsa imba yangu ndakubatai matiza nepai nepahwindo hano zvandakuitaka hello ngatingoti this one ka tingopedze I think ne zvikuita weather ka tabuti tiende kuti tiende kuchikoro tonoita dzimwe dzeto dzichita kuchikoro because weather yedu yainomira ese iri kuti angaida kunaka yoshata yonaka saka taungopedza this one ngatiende kuchikoro tonopedzera ikoko saka nyaya ndakuita amai imimi nyaya yenyu imimi yekutanga ndekuti makahurira murume uyu mahurira murume uyu maakunyepera ungwara saka nhasi taungodhira neyenyu neemurume uyu makahurira murume uyu murifanira kubhadhara murume uyu mombe mbiri nembudzi yekupwanya musha yekupwanya mereji makapwanya chii mereji imimi mazwa here makapwanya marriage imimi saka bhadharai murume uyu
nyaya kumuhurira vatanonzi ari mukomana God knows. God knows. God knows yoti kuti omuda panapa. Baba wemwana iye. Baba wemwana iye God knows tikuti omuda panapa. Utori nyaya yake. Wakapwanya. Wakapwanya mushaye munhu. Wakapwanya marriage. Asi imi for now mune mhosva yekupwanya marriage. Nyaya infidelity. Makahurira murumo mombe mbiri. Nembudzi yacho nejongwe racho. Nhasi date ndiani? 24 August. 24 September munofanira kunga mabhadhara. 24 September kana matodaidza mototsvaga zvekune paisa mobva matotora mari yepaisa mobva matenga mombe idzodzo. Tovatati ndichatira make sure mombe idzodzo dzauya. Next dare. God knows ndiri kumuda panapa next dare. Pane nyaya yekuti mai vabereki vake vakabhadharisa murume uyu. Yes, kuti mai ava vakahura. Saka zvinhu zvavakabhadharisa izvozvo zvakanga zviri zvechokwadi. Mbudzi 5. Ngadzidzoke kune murume webosi. Ichokwadi. Ya. Makahura imi. Ya, ngadzidzoke. Ngadzidzoke zvese $50 yacho. Next dare. Tiri kuda God knows pano. Nemi mai murudzoka futi pano. Nemi mufundisi murudzoka futi pano. Nekuti tiye tapedza mainvestigations edu nenyaya yenyu. Chime abatora phone number yamfundisi. Muswa 7. Azvidzimiki. Azvidzimiki. Don't worry about that. Muswa 7. Mufundisi. Muswa 7. Tikukuda ipanapa. Yeah. Mudzoka futi namai yavo. Ndoti nyaya yenyu mimi ipere. Because kuramba kwenyu siyo weather against our weather. Makabatwa. Makaponawo ne window. Kana makabuda pa window kubva ndizvo kana kuti handizvo kana musi mamusipo zvichabuda kuti maidanana here nemukadzi wemunhu kana asi mukabatwa kuti mamudana nemukadzi wemunhu zvichava zvapurwa zveshuwa nepa window makadini makabuda uyo mai yawa maishami yawa tichadhirawo naye nedzimwe nzira dzatodhira naye because tatomuona kuti maishami ndiye ari kukonzeresa kupwanyika kwemisha yechi yewani andizo saka muswa 7 7 bamumudzoka futi asi for now mumbori nemombe mbiri nembudzi nejongwe zvirubva uwa then wanatezvara tikuwada futi panapa tive maonyoresa manatezvara uwa ya tikuwada panapa ndoti wadzosere mbudzi idzodzo 5 nejongwe rawaka ne $50 yawakabhadharisa mukwasha uyu knowing very well kuti mwana wawo ihure ya Andy, yeah. Andy. Yeah. Next. Discuss TV.